Rako kunogu. Chashetuta zvedu. Saka guys, murikuona zvinhu zvedu zvataya nazvo kuno. Tatobva navo kuHarare. Saka client yedu yabva yati zvinhu zvangu zvese zvineke bango. Eh, mwana kunogu zvavo. Saka zvaitika meno zvangoitika feti. Isu tatsvaga transport. Iwo vanga varipo. Wanike iwo vandiwo kumusha kunogu futi. Vabva vaya nezvinhu. Mbudzana semende idzodzo. Semende yamabhege edu 30 atori apapo ndoatakurwa. Nemapuranga edu bhati yazenge yaremegwa saka mamwe matanda azosara. Yaone tete mawindo kuno. Ari kuenda pacottage guys. It's a nice simple cottage. Ichange chigara futi mabhiridha. Pachanga chita chi main house. But mirai zve mirai yekera akina mbako up oh iri bosa kakazvada saka aya ma door frame mozviona yeso varedze ikai show them so ndokumadzidza ndo door frame yeso maona zvakati yemtesini racho ndakukuradzei kuti ma door frames akada ari kwanonza and ari affordable guys unoda kuti una zvinhu zvidzwe ngonofunga kuti hazvisi affordable zvinhu zvakanaka tesa Iyo, ino vura kusaidi wani, ko kusaidi wora, ino vura kusaidi. Deni ako, ndoke pa toilet ako. Kozi kaweka two rooms, kene kane kane ka toilet mkati, jakari. Mwishu wona ichu. Saka ndio ma window frames, ndio ma plastic edayo, ma termite poison, ma brick walls, ma nails, ruko koko, nema DPC, nema door frame, amkona ma standard, ndio atashandisa kunoko. Acho aka simba, ndio atashandisa. Pasi pale zvakataka ngangwa. Alright, my air vents. I'm gonna go and say, "Kuru, I will cook for you." Please don't bother. Cement. I need a cement. I'll pour. Cement. Nema air vents. Do saga apa. Don't forget to share. Ronga na say, "Kuru, I will perekeza zaku ya kunoku." Kutishume zvinhu ndopunga chazongo sabachi pakombi zvazoshotira kupinda bhozi isu tinge tine mabhara edu kukambani kwedu tinge tine magasi timu yangu yega inofamba negasi rayo nemapoto ayo nemigoti nemaplates ayo nemakapu ayo uye nebhara rinobva kwedu kusaidi kutimu kwedu kushema TV kwedu nemapiki nechi nemafosho izvozvo hazvisi zvinhu zvemurungu ndezvedu saka izvozvi so far so good zvikureva kuti tine timu yakamirira iri kumira iri kususwe tine timu yakamirira iri kumira iri kudomboshava tine timu yauya futi chimira iri kuno kupi kumhondoro hambozviona muwasei Mambo Bash, my father. May I walk Mondo? We say, I'm going to say, I cannot. Saka, thinking of Makuno Tashka, I'm sure on a manji, Quacho Kufana go to go in the cottage. Saka, think for the meantime, she got money in the Kura Temi, and you go to Fana to get a quarter. I didn't ask. The Atlantic Murari, Mangwana, you're not a footy on Capito, get you a good bush from there. Takuzokera kupi kususk. Muri kuti ndichimbotaurega nawo maShemarians. Zvinonzwa kufara nerutsigiro rwenyu maShemarians. Tafamba taona nzvimbo. Ndofunga basa redu richafamba zvakanaka. I'm not going to be able to do it. Mwa mwereza kari kunyama panda, tim nyama panda, nana chipo. Tino mwereza wese wari kunyama panda, wana chipo, wese, ama neshangwari, wese, wasara kunyama panda ikoko, ati chiti, moro iti, ati chasangana tatzoka, zekare ikoko. Oye, iti mpapa ya kira wea mbota, wala mwoso, iti masari hila. Ime, shesita wala yo. Tawala iti. I'm going to go to the house. Mhondoro.
I hope Master Jafamba Zana. I don't know Fambagata than Jafamba Zana. Saka Papa Gaisa Dambo, no one at Quacho Kukuns could do Fana Kutikovak, could talk to Timan, your terms, the Duke at Zira's Chadi Manch, and it's a kind of patient. So, guys, up a Tago Famba Manch to wind. Masora ruda kudara asingoro dzouyere ji yapara chinzi chakatena guma apo inge chitsiga icho chi chi zvi iwe uzviwo kana kutsiga rimwe zviri pakati mawo Zodi for the outside group. Ah, did you wait a moment? Of no, baby, no, this is a moment. I'm not going to go. No, I've got it. Said Genetic, I've found that. But what when you talk about my car, you talk about the road. Tapa 0.5 kilometers. Today is straight. Ayo, my auto tender. But I don't think I'm saying too much. No. I don't think I'm. So I road the market to create. So I stay in jail. You say. No. Oh. So I go to jail to solve this. I'm going to solve it in the bank. Ah, I'm going to solve from there. I'm going to solve it. I'm going to solve it. I'm going to solve it. This is teenage. Enjoy it. Jesus. Did you tell any show me? But I need to catch. Oh. Temption Jenkins, I got to eat today. Tap. Temption Jenkins, I hope you did that. Come with us easy. No good. Eh? All right. She says, guys, I got right. Kuno Gutago sights. Chaiko chaiko kufanango kuchia kwa cottage, then from the cottage ina main house. But guys, just say oni tazai umoni weso, tazai. Chini kuchaiko chaiko pass zane bado zauti. Shoshika kweze guys ga. I pray guys in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. Kuti ngari gore na baru no pet. Ningfana unge dide wo mota home baby wasi. My project edukwa tupu mawana guys ka. Kwa kata mkuma outskirts mukati me mukati me mukati. So wada utu mwone kuno kwa kini kwa kuna zinga uta kati. Kwa to like vigilante. Kwa te batu kwa te shokuti zona sa vigilante yo ana weko. Saka kuno kwa shuona. Kuto tiba ni wangada kutu wese sika tezi shuone san. Saka our house is going to kasela hapo. Kati zinja kwa uwa kwa bulizaria. Tato mboma peza mangu tozo ngo tanga ma upload mozo ngo noti tikata project kuti kata project kuti kata project kuti by the way kuri ma clients anenge asingade kuzikanwa kuti ndini ndiri kuita project apa kwa ndini ndikuvaka apa tinozvirespecta privacy yevanhu zvakare saka this one hamusi kuziva kuti ndiani ari kuivakisa pamwe ishamwari yako pamwe ndisisi vako I don't know saka ndo zvinenge zviripo izvezvo most of the people atechivakira dzimba dzavo vaive vachiechiitira shira management what havadi kuzikanwa but tiri pano ndo pazvitina zvedu izvi zvakamirira kuti pachitanga kuvakwa kutanga mangwana panenge pachitotanga kuti
but come setting out what. So from here, the one who wrote us in buying my good Kakudombo Shava, a top by Coco, top at Endafutuno, Kupi Kususku, and Dukushandra and Dimazon, San Angotura like a day off, Kakatura and Murungwankata, Murunguchichi, those reports, Chambodak, and it's okay. Second, this was I think found the pets, Banu. Eh, tasia variko, saka ndosha mukona. But muchazo shamisika kutuona tazi ya mutendewe. Muchazo shamisika kutipacha pera ma projects eh, panapu. Panapu, panenge bachena kutimbembe. Panenge panyasa kukliwa, paku yasa kuonekera, onekera. Ndosha shinenge shaita. Jokoto resira mnoona resiri. Nezororo, especially up. Pare basina chunu, zese kusikamberu koku. Sita ita utipacheni, saka ndosha jipo. I'm going to go to the house. And that's what I call the price in the store, but I'm not going to buy more. No. Okay, bye-bye. But Papa main house. Guys, by the way, and by the way, Pacheta main house, you dear Panap. Why she ano we are nesu? Why? Because by setting out here in Baombe, washa no fananga alipo. So akuno, whether he likes it or not, washa chafana tongo, we are snadachida.